Hai ndi baba inini ka aina ndofungidzira kuti kune munhu mutema akambonzwa kana Abrahama chai kana Isaka kana Jakobho chai nandi ini china matwetya hongu tinongochitaura kunzi changa chakadai chakadai inini ndine doubt big doubt chai chai nevanhu vainzi hanzi vanga vakasvikirwa naAbrahama ngoni dzinotaura dziri pana baba Abrahama dzichitaura pana apemhiwa idzo ngoni dzacho dzaita dzakuziva here kuti uyu mutumbi uyu uda kuura ko rushanga rwacho handiti rinovakwa nemweya saka idzo ngoni dzacho dzaizouraya hwai yepasi panama yechirugu idzo ngoni dzacho dziri kunzi Abrahama dzacho dzatiri kutaura idzodzo ingoni Rudzi dzisina mutumbi mitatu dzaiti dzaivaka rushanga rwezvidhina dzovaka rushanga rwezvidhina chidhina chacho chinoprofita zvizvokanywa nesimendi nedhaga pasi panapa zvinobva kuvarungu chidhina kuvaka rushanga rwezvidhina mouraya hwai chipfuyo moti ndiAbrahama iyeyi Abrahama ngoni dzinonzi Abrahama dzainamata Mwari baba chai chai dzovaka rushanga rwezvidhina angasiri Abrahama iyi pemhiwa chai chai pemhiwa chai chai pemhiwa wepamhondo rapa nyamweda asi Abrahama iyi Abrahama musoro wechinamato ngoni dzinonzi Abrahama ngoni dzokudenga dzotadza kuziva kuti hwai ndiisaka iyeisaka wachena iri tsananguro iri mudare Abrahama wotadza kuziva Isaka wobva watora hwai muchirugu woti ndiisaka woenda ouraya Isaka woti ava ozoresa vanhu hwai muchirugu moti ndiAbrahama Abrahama iyi ini handina mati Abrahama iyeyo uyo naAbrahama uyo handitombomuzivi uyo Abrahama uyo ndipemhiwa chai chai pemhiwa ndokusaka aimubvumidza kuti aende kunonwa hwahwa kana dai ari Abrahama Abrahama ngirozi sei yaisanzura mutumbi kuti iwo saniwe hwahwa uwa ngirozi ingave pamunhu yosiya munhu achinonwa hwahwa yosiya munhu achinopomba hausi mweya mutsvene wamwari nokuti mweya mutsvene wamwari unofanira kukutaura kuti usapombe kukumirira nokuti unenge uine basa nemutumbi wavo saka ukaonei iwo uchiti ndina Abrahama uita makore uchienda uchinonwa hwahwa uchipfeka matehwe vamwe achipfeka magemenzi wopfeka matehwe vamwe achipfeka magemenzi woita makore uchinonwa hwahwa 27 years uchitsvagwa hamino kuti iwo wacho ana Hezekia nevao mukaite 27 years muchinzwa chinzi munhu aenda kuwawa muchiteera munhu aenda kuwawa mupuwa munhu aenda kuwawa aninamatisa vanhu munhu akadzokera kare munyika munotsvaga munhu 27 years muchida kutsvaga munhu kuti munhu auya kuvakira rushanga munhu akadhakwa nehwawa kuti avake rushanga moti imimi inandi izvozvo zvandirimbozvibhirivha kuti nhingirini apemhiwa aitaura naAbrahama handimbozvibhirivha izvozvo pave vakangopenyerwa naAbrahama chete mazva sezvakaita nhingirikini aJurius vakangopenyerwa chete vakaona kupenya kwaGabriel kwete kuti vakataura naGabriel hazviite kuti Abrahama musoro wechinamato baba Abrahama totera musoro wechinamato unoenda kuhwawa isusu saka munotaura kuti chinamato ichi chinonamatike here muchiyereswa nemunhu aenda kuhwawa ari kunwa hwawa munhu ari kunwa hwawa ukune vozoti vakatumwa vacho vakatobika mbiya dzemirisha pane vanji vanhu vakanwiswa hwawa handitika mubva matera nhau idzodzo dzehwawa idzodzo dzomotaura kuti muri kuenda kunonodzidza kunwiswa hwawa ichi chinamato chimwari vanofanira kutoti vapenyere munhu paari anamati kwete zvokuteera vabari aiwa izvi hatiteere vabari nokuti vanhu vakanwiswa hwahwa nevava vachiti vainamata iva ndo vakanwisa vanhu hwahwa kudzosa vanhu madzinza chechi 2 Abrahama asingazive Isaka tsananguro asingazive Isaka tsananguro anonwisa vanhu hwahwa
Ora wae muchirugu. Muti mimi baba Abrahama uyai tina mati muti vakire rushanga muvake vakashanga kichidhina. Na Abrahama akaita makore 27 achinwa wawa. Muvakirwa rushanga nemunhu ari kunwa wawa. Vese avo vakaramba kunamata pane vanje vakanwisa vanhu wawa. Ndova makazvinotsvaga kumatunhu matatu uko. Vane mweya wamuri kuteera muchiti baba aningi baba aningi. Makanganwa zero kuti vakanwisa vanhu wawa pane vanja. Kana ndichitongwa ndichatongwa asi ndichatongwa muchokwadi chokutadza chokuti ndizive kuti ndoupi Abrahama anonwa wawa panyika pano ngoni dzinonzi Abrahama dzinosiya mutumbi uchinwa wawa vanhu votsvaga munhu kunzari kuti auya avanamatise kumasowe motaura kuti ipapapo pane kunenzi kunamatira ipapo hapana kunamata ipapo. Munoti hani, munoti Ginatio, munoti James, ya James vaipengere, pavaiti ngati vatsvage varume vaya kuzonamata. Handiti paitodiwa kunzi chinamato chivandudzwe pakutanga nokuti hakuna zvainamatwa ikoko. Hakuna zvainamato, mazvona. Saka ichi chinamato chevabari chiya, chinotambudza ichi, chinamato chevabari ichi. Ichi chinamato chana Firipi naJames chiya, chinamato chana Abrahama chiya. Isusu ngati taure Abrahama tsananguro, Isaka tsananguro, Jakobo tsananguro, muna Johani. Chosia nanezo kutarisa pemiwa munu, tichimuti Abrahama. Manuweru, tichitaura mjihiwa panapa, tichitaura ningirikine. Ndinoita songe ndinotuka wabari, asa nsukutuka wabari. Ndukutaura chokwadi chokwadi chokuti. Isusu atinga tewe tsika ze wabari, izo tsika zachena vanhu vainwa wawa. Vanhu vaimisa vanhu mtazi padivi nepadivi. Toramba tichiti isusu kutera zvinhu zvakafa. Baba Johani wakasiya vanhu vamisa vanhu mundasa. Ndasa yakachinjiwa. Izvezvi vanhu vekuJerusarema vakachinjiswa magariro pamasowe. Vakapfekedzwa madhumbu. Mazvona. Madhumbu pfekedzwa magimenzi ane mavara mavara kunge vanhu vasiri kuziva zvavari kuita. Zvinhu zvisina mechi zvisina rudzi. Vakapfekedzwa zvinhu nevaprofiti vasina mweya mutsvene wamwari. Vanhu vachiteera vabari, vachiteera zvinhu zvakaipa. Vasingateere baba Johani vakati inii ndatumwa nedare yera Abrahama, inii ndatumwa. Vanhu ngatipindei muhukwe muna baba Johani tosiya vabari ava. Zvese zvokuti aedhisoni yechichichi vakaita makore vabva pane vanje vamamurevwa vachidzidzisa vanhu avo chinamato chakataika vachikwira mumakomo. Ndosaka vaine nharo. Munhu ane mweya mutsvene wamwari haite nharo. Havarove vanhu pamasowe. Havarambe munamato waAbrahama. Mazvona. Iye Jakobho oenda mumamurevwa aine mweya mutsvene. Mweya mutsvene iwoyo wosvika woramba munamato waAbrahama. Inini ndoinde question mark ndezvinamato zvevabarisi. Izvi ngatiteerei baba Johani, mutumwa wedu baba Johani. Muna Abrahama, Isaka naJakobho tsananguro kwete vanhu.